Munoona nyaya inotaurwa naApostle Chiwenga. Apostle havengi munhu uya kana kuti kuvenga zvigananda izvi, but munhu anowanzoda kuuya panapa achingotaura chokwadi pamusoro pezvinenge zviripo. Handiti muri kupaona. Pane kamwe kanyaya kari fani kanoitika munyika medu so. Ukanzwa zvichinzi kukliya mari kana kuti kuklina mari yaunenge wawana nekutamba madirty games uchibira nyika, uchiita corruption isiri pamutemo nezvakasiyana siyana. Mari iyoyo zveshuwa ikawandisa inozokupa problem yekuti unoshaya kuti woiita sei. Ndozvamunozoona izvo pamwe sometimes wiki uchivhayo inenge yawanda manje, mabriefcase awanda mumba, anozopedzisira angotengera vanhu motikari zvisina musoro, achifunga kuti ari kuedza kuda kuklina zita rake kana kuda kuvhara vanhu. Manje isusu hativharike nokuti magemu evanhu vese vanobatinoaziva. Exactly zvanga zvitaurwa naApostle Chiwenga zviya panhingini yawo, wachiti munhu anozotsvaga tumacharity, akuzotsvaga tumadonations, akuzotsvaga twakasiyana siyana kusvikira munhu akuzovhura chibhekari chekubheka chingwa kuti akwanise kuzoisawo 2 billion mubhengi. Handiti muri kupaona manje. Zvino izvozvo manje munhu anobudirira chete kana achidya nevanenge vari kumberi, vanenge vari musystem. Asi vanhu vakaita sesu vano veZimbabwe hativharwe nezvinhu zvakapusa. Problemu ine zvigananda zvatinazvo munyika yeZimbabwe izvi, ana wiki uchivhaya, ana Tagwirei, chavari kutadza hacho kumbodzora moyo yedu isusu sevana veZimbabwe inyaya yezvinhu zvacho zvavari kuuya vachizoita, vachifungidzira kuti varikuda kuedza kuklina mazita avo kana kuklina mari dzavo. Hazvisi kuklina mari dzacho. They are making even more damages nekutoisa mareflections euori hwavo more and more kwatiri isusu sevana veZimbabwe. Handi mazviona manje. Hauti wewe tiri kuchema tichiti system yedu isusu yeeducation munyika yadhakwa, zvikoro zvakudhura, makungovhurwa maprivate school asingaperi, magovernmental schools ese haachakwane kuakomodheta vana vedu isusu kuti vadzidze. Maticha edu haasi kutambira, kusvika kumalecturers ese ekuyunivhesiti. Iwewo unotengera vanhu motikari vemusangano weZanu PF nekuti ndo vane masimba vaunenge uchinyanya kuziva stere kuti mapublic figures nemamwe anonyanya kutsigira Zanu PF, nekuti unoziva kuti vane masimba, nekuti wakaonera iwowo kuti kuZanu PF ndo kune vanhu vanoshandisa chisimba. Saka ndikadya nawo stereki vanongozoshandisa chisimba vachindidefenda. Unoenda unowatengera motikari. Handiti uri kupaona. Unotengera mamusicians motikari, maartist akaita sana Japreza, vese vakatengera, almost wese, all of them. Haisi nyaya yekuti nhingi munomuda kana kuti kudika. Panapa tiri kutaura nezvepolitics.
unotengera zvakaita sana macheso, nekuti unoona kuti vanhu vanodiwa nevanhu vakawanda. Unosvika unotengera vanhu vane mazita kumachechi emapostori semaprofita nevatungamiriri vemachechi, uchivatengera tengera. Asi chaunogona kungotenga imotikari. Imo munyika vanhu vachitambudzika kuti vana vodzidza sei kusvikira chikoro chakunetsa, zvekuti izvozvizvi tiri kutoshaya kuti in next 6 to 7 years to come kana 4 to 5 years to come tinenge tichiriwo nevanhu here vanenge vakadzidzawo munyika, kana kuti vanenge vakutowanikwa mumafamilies mashoma shoma evanhu vari kuba munyika, nekuda kwekuti chikoro chakunetsa kuendesa vana. Zvekudhara zveya zvekuti mubereki anogona kutengesa mombe inoita mari izvozvizvi compared to facilities, needs nezvese zvinodiwa zviri basic kumwana wekuti aende kana kunodzidza kana kuboarding. Unodzitengesa nganiko nekuti mombe dzacho hakuchisina. Kudhara kumamisha uku vamwe vaizopedzesera vakutemba nekutengesa mombe nekuti dzaiwanda. Handiti muri kupaona. Plus futi munyika makanga musati maane employment crisis, zvekuti vamwe vanhu vaitosenzawo mabasa ari nani, zvekutoti vaigona kana kutobhadharira vana vavo zvikoro, kwakuine mawelfares ese nemascholarships ese echokwadi nezvimwe zvakasiyana siyana zvaibatsiridza vanhu, ari semaprograms ekubatsiridza vanhu in terms of education, kuti vanhu vakwanise kupedza zvikoro, kuva murombo kana kuva mupfumi. Asi zvese izvo hazvichisiko. Iwo uri kutengerana japuresa motikari. Vanhu vari kuchema vachiti manesi ari kushaya mari yekubhadharwa, vari kubata tsvina. Mafacilities emuhospital ese atova broken, hapachisina chiri kumbonakidza. Toilet yemuhospital chaiyo haichisina utano, inopinda varwere haichisina utano. Handiti pavanorara pacho, mabathroom nenzvimbo dzavanorara, mibhedha chii zvese zvadhakwa, hakuchisina. Rekedza tichingoti hakuchisina. Handiti iwo uri kuenda kunotenga maambulance anotakura vanhu vanorwara kuti vaiswe kunzvimbo dzisina mafacilities. Shame on you. Shame on you. Chiri kuti macivil servants haasi kuwana mari semasoja nemapurisa. Vese nema-MPs acho ese cheche hapana mari yavari kumbonyanya kuwana, zvinonyatsokuratidzawo kuti zvine musoro. Asi uri kuenda iwewe kundotsvaga wotaimira kuti mazuva ano zviri kupisa sei, wobva wasvika wobva waenda kumaministers wakuenda kundowatengera maland cruiser. Chako chamunogona chete munongotenga motikari. Anotagwirei vaida kunyengerera kupinda mupolitburo wachinyengerera futi nemamotikari. Idzo motikari dzacho tiroda kumboenda kupiko nhaye vana veZimbabwe tisingapedze kungotengerwa. Tinongotengerwa motikari. Chero nyika ikachema kana zvikanzi kwaita nzara, kwaita madisaster, kwaita chii, marodzi haana kunyatsopera kugadzirwa, mota ndo dzinongotengwa. Dzobva dzapiwa masabhuku, hameno nemachifu nechichi mota. Maprovincial chairman, machifu zvese mota chete mota chete. Ndedzekumboenda kupiko mota dzacho. Nekuti isusu takangokura tichingoziva kuti mota is only a means of transport, yekuti ugone kungofambawo zvingoriwo fast from point A to point B. Ndizvo zvinhu zvatinoziva izvi. Saka kuri kunyanya kuda kuendwa kwacho ndekupiko nevanhu vamuri kunyanya kutengera motikari, kana kuti nevana veZimbabwe vese varoda kuti vazoenda kupi kuchazoendwa nemotikari at the end. Nekuti mota dzacho futi vanhu vanga vagara vachingogona kungozvitengera motikari dzavaigona kuafoda, dzimwe dzacho dzikatomiswa
negovernment, nekuti vanhu vaitotenga motikari vakatozopedzisira vakutoti hatisi kuda motikari dzemamodhel yakati neyakati, hatisi kuda dzeyakati neyakati, neutsinye kuti vagone kuunza imimi zvikananda muchingoita basa rekungotenga motikari. Ndimi maakugona kuafodha manje motikari dzakadzi dzinodiwa dzinodhura dzacho idzodzo, dzekuti kaakwa kanowetsa motikari yaitenga mapikapu maviri, kana kuti unototenga mapikapu maviri izvozvizvo ukapinda mune dzimwe nyika unototenga mapikapu maviri, madhifodhi maviri chaiwo chaanogona kubuda paakwa chaipo chaipo paakwa. Handiti muri kuona, dzinongova motikari chete, munongoramba muchingotenga mota muchipa vanhu. Vanhu vaiedza vachizvitengera mota dzavo, vachizvitengera makombi akazara, makaravhani chichi, munovarwisa muchirambidza muchiti ye nhasi kwazoita mutemo wekuti, kwazoita mutemo mangwana, mutemo kuti imimi mugone kungonzi imimi chete ndimi munogona. Zvimwe zvacho nyarai mani imi. Maproblems ese akataurwa nevana veZimbabwe, tikusangana nemachallenji ekudai, imimi munogona kutenga motikari chete. Nyaya yemahospitals inotengerwa motikari. Hatina mushonga kumahospitals, manesi edu nemadoctors edu vese havasi kubhadharwa zvakanaka. Mafacilities yacho vanhu vari pahigh risk yeutsvina huri kuitika muzvipatara. Munotenga maambulenzi, mobva mati tinotowedzera futi mamwe maambulenzi ekutakura vanhu kutobva mudzimba dzavo dzitori neutsanana kuvaisa kumahospitals ane utsvina. Mobva manyarara. Hapana kana renovation, hapana kana chii. Kuuzeti vari kuchema kwese uku, malecturers akatoita akambotry kutoita mademonstration. You chose to arrest them instead. Kutovapanicha chaiko. Handiti muri kuzviona manje. Chinhu chinongogona kungoitwa imotikari chete muZimbabwe. Hatina kana employment, vanhu vari kungoramba vachingobva munyika vachitizira kune nyika dzekunze kwavanenge vachimhanyiswa, vachiitwa sei, vachishungurudzwa, vachidi. Muri kutengera motikari vanhu vanotori nemapurazi, vane mashops, vane life nefuture yakanaka. Munoenda munovatengera motikari. Zvigananda zvacho zvitenga nemotikari nekuku kwana wiki nochivhayo nanatagwirei. President wacho anenge achitengawo motikari, achitenga machifu nemadzimambo. Machifu nemadzimambo makati disappointa zvimwe zvisingatomboiti. Imimi ndimi vanhu vekutoti takatokukanganwa imi hamuchisiko zvachose kutaura chokwadi. Hatina mhosva nazvo kuti vamwe vacho mutori vabereki vedu, asi zvinototirwadza. Takanga tisingamboexpecte zvinhu zvakadai so munyika medu, kuti zvinoitwa nevanhu vari respected semadzimambo nemachifu. Kupiwa mota dzevhara muromo, masabhuku, kupiwa tunhu tusina nebasa rese, zvimabhasikoro nechichi zvekumanikidza vanhu nekurwisanisa vanhu vamuri kugara navo muchinzi ndimi maheadman. Imi vanhu munoti disappointa zvimwe zvisingatomboiti. Nyika yatadza kufamba nekuda kwemachifu akafa musoro, vanokara kudhiraivha motikari vasina kwekuenda nadzo. Munoenda kupi nemotikari dzamuri kuramba muchipiwa idzi? Mukangoonekwa kuti munenge maakusangana neimwe challenge, pane zvaakuda kuita kunge zvakudai, zvazvanzi chivhayo enda unovatengera motikari. Chivhayo kutengera yake motikari, kana kutonzi motikari dzacho dzatobva direct kuna president. Aiwa, kumachifu kunonyanya kutenga kutambira president ka, nekuti inyaya dzinoda dzinenge dzichidiwa kunzi dzinyanye kutsigira musangano too much. President kumachifu ndiko kwaanobva aenda kunogara ikoko. Kune vese vanenge vaine zvigaro zvemacommunities ndiwo kwaanenge achienda kunogara. Zvinzi zvaitwa napresident zvabva kuZANU-PF, zvaitwa napresident zvabva kuZANU-PF, asi zvaitwa zvacho imota dzekupa vanenge vachitungamirira. Kana akapiwa motikari wobva auya aine hasha chaichedzo dzekuuya kusiko kutyisidzirai zvakaipa. Kutyisidzirai kuti hameno zvenyu hondo inodzoka.
kukutyisidzirai zvenyu kuti handiti makavanzwa comrade Daniel Garwe vakataura kuti kunofiwa, muchazviona. Handiti makavanzwa comrade Mebo Chinomona vachitaura kuti isusu tinotouraya, hatiti zvekutamba, hatidi vanhu vanopandukira rejimu. Hameno zvenyu musazoti handina kukuudzai, ndisabhuku manje anenge azvimbirwa kudzvanyirira vanhu mumaruzevha umu. Hondo inodzoka, hondo inodzoka, hondo yacho inodzoka. Inorwiwa naniko? Hondo yacho inonzi inodzoka isaidhi ripi nesaidhi ripi rinenge richirwa? Nekuti isusu tinoziva kuti munguva yakapinda magandanga musango aitorwisana nerejimu yaSmith. Zvino hondo yacho kana yakuzodzoka, masoja acho anenge akuita hondo nevanhu vakazvigarira mudzimba dzavo here? Tinenge tichida kuti tizonzwisa kana hondo yacho yakunzi inodzoka, masoja acho anenge achirwa nani? Nekuti vanhu havasi armed ka? Masi yemunyika yeZimbabwe, they are not armed. Isusu macitizen, we are not armed like army. Saka army kana ichizonzi yakumwaiwa, inenge yakurwa hondo naniko? Ihondo ipiko ichazoita kuti vanhu vabhombwe? Saka zviri kureva here mimi kuti muri kuti mimi president achazobhomba nyika yese kana nyika yakuramba? Matongero ari kuita nyika tinoda kuti tinyatsonzwisisa. Chimbotipaiwo zvamunenge muchiedza kutaura, ana Chinomona, ana Chinamasa, ana Tungwarara, ana Nhingirikini, mese imimi makadaro imimi, ana Garwe nana Maiya. Chimbonyatsotiudzei ana Mutsvangwa, tiudzei kuti imimi kana muchitaura imimi kuti hondo chaiyo chaiyo inogona kudzoka, inenge ichidzoka, iZNA inenge iri against ani, ichirwisana naniko? Nekuti munyika medu izvozvizvi sofa hamuna magandanga zvekuti masi ikanzi yaramba izvozvizvi. Toda kuti ndimbobvunza nhasi kuti zvikanzi masi izvozvizvi yaramba nhasi izvozvizvi, kuti vanhu vataura vakati enough is enough, tiri kufa nenzara, vobva vataura zvichemo zvavo zvese, vobva vataura kuti no, rejimu iyi ngaimire, vatadza vakundikana, never hatichada, vanhu vese vabatana. Imimi hondo yacho yamuri kuchisidzira vanhu imimi ndeyekuti masoja muchavhurira mabharaksi, mobva mavhurira makanons ese, movhura zvese, mouya musikorova muchiskoloncha ma-RPG nemagrenade achiputitswa zvese, maexplosive achiputitswa, mascad missiles zvese, nendega dzeair force dzichatobhuruka mudenga umu kurwisa vanhu vasina chavainacho. Ndizvo here zvichaitika munyika yeZimbabwe? Kana imi muchitaura kuti hanzi vanhu imimi mukada kuramba kutungamirwa neZANU-PF hondo ichadzoka, ndo zvamunenge muchireva here imimi kuti vanhu vachavhurirwa ammunition yese iyo iri munyika umo kuti varwiswe ivo vakazvigarira mudzimba dzavo? Nekuti varamba chete, hondo yacho inenge ichifamba sei? Tiri kukumbira kuti tizive izvozvo. Ndo zvinongoratidza chete kuti vana veZimbabwe paipa tinokutaurirai kuti hakuna hondo inombouya kana masi ikaramba yakamira iri on one side. Tinenge tichirevei? Ndo nyaya dzacho dzandiri kutaura pano nhasi, handi mazvinzwa. Masi chete inongodiwa kuti igone kungosolidify revolution chete iripo, topinda muchinhuhwani, tobva tatongotanga kungoziva ungoti right, izvozvizvi tikati chakati hatichaite, chakati takutochimisa, tobva tatoti takutochimisa, munhu wese achitochiramba achitoti chingachimire. Handiti muri panzwa? Tikatoti maChina izvozvizvi right now ngavombomira, vanotomiswa. Handiti muri kupanzwa? Tikati izvizvi takutoita izvizvi, tinotofanirwa kuti tizviite. Tikati takutoda kutoita uprising, tinotoiita. Saka hondo yacho inenge ichizobva kupi? Nekuti iroro harisi riro basa reZNA kana even police chacho yemuZimbabwe. Saka hondo iyi yamuri kuchisidzira vanhu iyo inenge ichizobuda papi? Chap dzokai mutiudze. Nekuti even chachezo tikasadeclare kuti tine uprising yatoda kuita, but takuda kungoramba zvese
takuda kungoramba hatakutokurambirai imimi, hatichadi kana kutombonzwa nyaya dzenyu. Musauye mukati medu imimi, tambai nevamunotamba navo ikoko kuisusu masi tamira pachezvedu. Hatichadi kana kutombonzwa nyaya dzenyu zvekuti mauya muri kutida kumarali kana kuti chichi, hatiuye zvese tobva takurambirai, tobva tati hatichadi marallies nekuti imimi makaramba maopposition parties, makauraya vanhu vemaopposition parties nezvese zvamakaita izvi zvimhosva dzenyu. Hatichauyawo kumarali kwenyu kweZANU-PF nekuti imimi hamudi kuti nyika ive neshanduko. Hondo yacho yamuchamutsa imimi ana Garwe nana Mahiya, muchativhurira masoja kuti auye nepfuti nemajeti nechii zvese vachisotiputitsira here. Isusu sevana veZimbabwe takazvigarira kudzimba dzedu kuti hatichada. Tikaramba isusu kungoti taramba, tisina zvatamboita, tisina kana action, tisina kana kutomboita, kungoti taramba, hatichisina zvatinoda. Hatidi zvekuunganidzwa mumangirikini ematakanyanya akafanana nezvimarali nezvimachichi zvenyu zvese izvozvo. Hatichada isusu. Youth yedu yobva yaramba, vabereki vobva varamba. Itai mega zvinhu zvenyu ikoko. Enough is enough. Makaramba zveopposition, nyika ino haina democracy. Zvese tiri kuramba, hatichada. Hondo iri kutaurwa naana Chinamasai, hondo iri kutaurwa kunyanya naana Daniel Garwe naana Mebo chinomona vachityisidzira vanhu kwamutoko, ichabva kupi? Vanenge vachirwisani. Munhu aramba anorwiswa here? Nekuti kuramba hakuzi kubata pfutika, kuti pazonzi pane hondo panenge paine kudzorerana. Saka muri kureva here mimi kuti muchatovhurira masoja nemapurisa kana kutovhurira masoja mumabarracks umu neammunition yese kuya kusikobhomba nyika yese nekuti nyika yaramba kutungamirwa navaMunangagwa? Ndizvo here zvichaitika? Vana veZimbabwe mukai, musanyeberwe, musavharwe. Ndosaka ndo zvakavingwa nerevolution izvozvo, kuzokuratidzai chimiro ichochi ichi chandiri kutaura nhasi ichi, kuzokuratidzai nekuzokuudzai zvinhu zvese zvatiri kutaura nhasi panapa izvi. Handiti muri kupanza? Ndosaka ndakarekodha imwe audio yandaitaura ndichiti zvimwe zvinhu zvinodawo kungoramba so, zvinoda kungoramba so. Handiti mazviona? Vanhu ngatipepuke mhani, tisiyane nekungoshandiswa tichingoitiswa zvinhu zvisina nebasa rese, kuunganidzwa marallies, kuunganidzirwa zvinhu zvisina nebasa rese, kupiwa chicken. Hamuna nyama yehuku kudzimba dzenyimi. Chanetsa chii? Spice here munozonzwa nekubunyudzwa kwainenge yakaitwa mumafuta. Kana musingazive kuti ana chicken zvinobikwa sei kana kuti chichi, bvunzai vamwe vakadzidza kubika, vanotokuudzai kuti munogona kutozvibikira zvimwe zvenyu zvamunotogona kutomixa zvakatosiyana naana chicken zvinotonaka even more than chicken. Kwete kuti ukapiwa chikafu chiri mukakadhi box wobva wavhunduka kuti ndadya chikafu chemhando iri pamusoro. Ihuku dzamuri kupiwa idzo. Mazifuta chete anenge akangoboiliswa mumafryers, yobva yanyudzwa mumaspice, ichikanywa ichibayiwa kuti maspice anyure mukati imomomo. Vobva vangoikanda mazifuta muye yobva vangoitwa kunge mazi sezvinoitwa mafat cakes aya munoti magwinya aya, menoti muno ati chii. Yobva yangoibvira mumafuta, yoibvira mumafuta. Ndosaka muchingoona zvichingoita sezvazvakaita. Vabvunzei vanoshanda kunana chicken inuko. Unongoisa spice raunoda chete kuti zviteste yaunoda. Chii chinoshamisira pachicken zvekuti vanhu munobva mavhunduka chaizvo zvekuenda kunounganidzwa, moswera momborohwa nenzara wozopiwa 3 pieces later on nekabhodhoro kekoko. Indawa muchiitwa vanhu vakapusa kudai so, nyeberwa kuiswa njema mupfungwa zvekunzi imimi kuchaita hondo. Hondo yacho vanenge vachirwa nani? Masoja acho anenge achirwa nani? Hapana vanhu vamboti varida kurwa navo. Saka hondo yacho vanenge vachirwa nani? Nekuti masoja atoripo akatogadzirirwa kutoti atomirira kuva security yenyika, yekutodzivirira imimi vanhu, yekutoti kana pane zvakuitika zvinenge zvichipandukira nyika, zvinenge zvichithreatena upenyu hwevanhu vari munyika, ndo zvinomirirwa nemasoja. Kwete kuti vanhu vemunyika kana vachinge vakuramba kutongwa nekudzvanyirirwa vanovhurirwa masoja kuti havapindire. Hakuna zvakadaro izvo. Makazviona kupi? Kana nemose kufunga kwenyu munofunga kuti zvingatange kuitika muZimbabwe nhasi chete? Zimbabwe chete, Zimbabwe chete. Vana veZimbabwe tinoziva basa remasoja here isusu, zvekuti tisvike pakubva tavhunduka tichifungidzira kunyeberwa naana Daniel Garwe. Daniel Garwe munhu wekuti kana ukamupa mufanana ne 16 years
anongorwa mpama obva atofendera kure kure uko vanhu vakapera kudharadharawo unomona achiburitsa maziso tinozo unozodii hana Kristu mutsvanga wasimba rekungozhambatata uri pacheya ipapapa chii chauchagona izvizvi kungokutambidza izvizvi AK47 kuti iridze apo pfuti tinowira uko Kristu ukure uko achiwira kure uko muna kana nesimba ramuinaro imimi kuti basa rekuchidzidzira tinozo sewe zvako mebho chinomona chitonyarara zvako muchembere nyarara zvako nyarara dzikama iwe usafungidzira kuti hatina chatinoziva pamusoro pezve chinonzi kurwa hondo kana kuti chinonzi kuva musango kana kuti kuhendla chinonzi pfuti kana kuti kumiririra upenyu hwekugara musango munhu achinzi muuto tinozviziva izvi kuti zvinotorirequire fitness yakakwana ine zera rinoda rinobvuma kuti rigone kuwithstanda maconditions emusango kwete ana Kristu mutsvangwa wanozi chii chaachamirira maconditions emusango munhu akapera kudharadhara nemawiski anoyaswa dhanye ogarwe munhu atonzwa zvake nemaragado mapiritsi ekupenga ndianoyaswa kutaurira kuti anoziva anogona kana kubata pfuti angawithstande maconditions emusango yaiyo kumupa even kana 12 hours ari musango chemo anosurviva here nechigubhu chemvura asina kana nechikafu vanhu vaakutorwara zvavo neshuga vaakuda chikafu after each and every 30 minutes ngatibvirwe nezvimadhara izvi ngazvitinyararire zvigare pasi isusu we are the future tisite kuvanhu vekutoti kana zvichitonzi kunonzi kuda kutoti kuruda kutonzi nyika yedu iruda kudzivirirwa kuda kurwiwa hondo pane upanduki kana kuti kupindwa kuruda kuitwa munyika medu isusu tisu tinotorikrutwa isusu tichitojoina maforces pamwe chete nevaning'ina vedu madzikoma edu nemasoja edu magenerals ese variko vachitotipa maorders tichitoenda kunotrainwa isusu nekuti tisu vanhu vacho vachiri necapacity yekuwithstanda maconditions ekugara musango nekuti zera redu chechero richiri kubvuma kumirira nyaya idzodzo asi nekuda kwekuti tiri vanhu vari peaceful takadecida kuti tiite inonzi revolution tingoramba chete maconditions atiri kuisirwa isusu nezvigananda izvo neZANU-PF kuti tigone kuva nekuzvitonga kuzere isusu kwete kuzvitonga kwekunyeberwa kwekurobwa kuzvitonga kwemachokwadi chaicho kuzvitonga kwechokwadi chaicheko ndokwatiri kuda isusu freedom peace and harmony in our country ndo zvinhu zvatiri kutsvaga isusu kwete zvekuda kuita basa rekuda kuti hanzi hechichi hatina kumboti tinoda kuita basa rekuswera tichida kutsvaga zvekurwisana tinorwisana nani tingokutaurirai kuti ibvai kumberi kwedu amunangagwa endai kupresident endai kuprikebhuko munogara nevazukuru muchinwa zvenyu mudzepete hameno kuti nezvibatai munhu nezvikokiyana uko munyatsokupenga zvakanaka muchipedzisa mazuva enyu amazarwa nawo hameno kuti muchiri ne3 years here ipapapa sekungotiwo muri munhu uya uya ari kurarama nekujuswa handiti ndimi here munoti kana mukaona kuti zvinenge zvaakuda kuzorema mombo mhanya kuSingapore sezvaiita mudhara wenyu Mugabe munoti hatizvizive kana hatidi zvekukanganiswa isusu nevanhu vasingazive zvavanoita Mnangagwa akapera akapara izvizvi kuti ataure chaiko speech anokanganwa zvaanzi tiudza apa zvikasatonyorwa papepa. You can't compare him with Comrade Bombshell Runesu Geza. Murume kungoti kana achida kutaura anongoti okay, muda kuti nditaure isai makamera otogara pacheya obva atotanga kutotaura nyaya yake. Agotaura nyaya yake for almost more than 30 minutes achitaura asingadzokorodze zvaangambo achimbotaura kureva kuti dzichiri kudhonza. Dzichiri kudhonza pana Geza. Ndo pamuda kutungamirirwa nemafossils, kutungamirirwa neguva. Haiwa, enough is enough. Zvezvimotikari kana kuti chichizvo hazvisi kumbofa zvakaklina mazita evanhu kuti vakatibira isusu. Marekodzi tinawo. Uyo ari kungorambira pachigaro ngaabve pachigaro, hatisi kumuda, hatimude. Ngaabve zvese nevana vake izvozvizvi. Tine mwana ari mukati mejeri nekuda kwemwana wemuroyi, mwana wenyoka inyoka.
kuti munhu anotosimuka mwana wapurezidendi anozviti ndiye mutungamiriri wemauto ane basa rakawandisa rekuita, anouya kusworoverera nyoka yemabhunu kuSouth Africa kunoku. Zvimwe zvinhu. So kana inganzi inyika iyoyo muchiita basa rekunyebera vanhu kuti mukangoramba chete kuti ZANU-PF itungamirire, hondo inodzoka kupi? Mauto acho anenge achirwa naniko? Ndiani achazogadzira mamwe mauto anenge achizorwa nemauto enyika? Nekuti mauto aripo nekudzivirira isusu nekudzivirira nyika. Imimi hamugone kudzivirirwa kana tisipoka. Imimi zvigananda imimi tinotodzivirirwa tese nemauto iwayo. Saka musanyebere mauto, because tinotozviziva kuti pane pamwe pamunogona kushandisa mauto against the mass, kozoita pamwe pamusingagoni kuashandisa. Handiti? Saka isusu we are fighting to reach the level yekuti tisvikire pakuzoti mauto akwanise kuzosvika pastage yekuti havachakwanisi kumira nemimimi, vanenge vakutomira nemasi, because mauto ndeedu tinozviziva. Sade kuti nyebera anagarwe muchiti mauto ndenyazi yenyu ndeedu. Sade kunyeba imi. Hakuna mauto amunombovhurira kuti vaende. Vanobva kupiko? Handiti misha yacho ndo misha yavanobva here? Ivo vanogara kupiko mauto aya? Vanhu vekupiko? Vanhu vekukongo here? Zvekuti vanoda kuti vazopinda kuti masi chechezvo yaramba. Mauto anobva kushurugwi kumasvingo kwese uku, wese anobva kunana Kadoma kwese uku. Saka anenge achida kuti azoenda kunorwisa kuti nini ndiri kuda ndichadhiployiwa kubhohera kuenda kunobhomba, because vanhu vekubhohera varamba. Iye achiziva kuti kushurugwi kwaanobva ikokoko kune vamwe vari kutodhiployiwa ikokoko kuenda kunobhomba, because masi yenyika yese iri kuramba. Hakuna mauto anobvuma kuitiswa zvinhu zvakapusa kudaro izvozvo, kunzi mauto chiparadzai nyika yese nekuti nyika yaramba kutungamirwa naMunangagwa. Zvimwe zvinhu mane vanhu fungai kani. Musanyeberwe, regedzai kuiswa njema mumusoro nekuda kwevanhu vapererwa. Ndo kunonzi kupererwa kwekwe mukaona vanhu vakuteretena vanhu nemutemo wekunyebera vanhu, kuteretena vanhu nezvimwe zvinhu zvisiri muconstitution, zvinhu zvisingamboitike, kuteretena vanhu kusvikira pakuteretena vanhu nemauto shodhanye ugarwa unyare. Ana Douglas Maiya kuteretena vanhu nehistory dzekuhondo. Unofunga kuti mhuno iyo mhuno inopinda musango ero? Douglas Maiya unofunga kuti iwe mudhara iwe, unofunga kuti mhuno yako iyoyo ichagona kufema musango here? Iwe wakutotadza kutozvifemera pache zvako, uchiti kana ukataura speech kwete 12 minutes unotanga kutofemera padenga. Ndo pauchabata ungaibata here futi? Musanyebere vanhu vakomana, musanyebere vanhu, musanyebere vanhu, musanyebere vanhu. You can't turn our army against us kana tichinge tanyatsa kubatana chaizvo, and you know that. Saka musambofamba henyu muchizvinyebera kana kufamba muchinyebera vanhu. Hatichisina kupusa zvakadaro. Wamakanyepera iwo ndo wamakanyebera, kwete izvozvi. Ngatinyebere kuti hondo inodzoka. Masoja acho anenge achirwa nani? Ibvai apa mhani imimi. Chisende chakadaro kuliendi. Dakuita basa raunyebherwa vanhu ngavabve fiye yekutyisidzirwa nezvinhu zvisina nebasa rese. Vanhu vagumirwa vakuda kuita basa raunyebera vanhu kuti kunodzoka hondo. Hondo yacho inodzoka sei? Inenge ichitanga sei? Ichirwiwa sei? Ichirwiwa nani hondo yacho iyoyo? Tibvirei apa mhani, musade kuvhara vanhu imimi.